Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Tip Secrets. Kana kari kipitanga kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasibure Zimbabwe itakuigira inyaya ya rwadza vagari muchinoi po pashaika the newly elected councillor weku ward 2 kuchinoi Priscilla Chibaya. Uyo muri kuona pa picture yo zvinorwadza vanhu vakaenda kuchinoi varwadziwa kuti anga start mupedza mwedzi mushure mekunge aitwa sworn in ku town house achinzi akawina my elections akaitwa musi 23 August. Saka ari kunzi ashaika Priscilla ari kunzi akangorwara mushure mekunge arwara akamanyiswa pachinoi provincial hospital uko kwaakazomafira. Ari kunzi madoctors akati akaona masymptoms mild stroke pamwe chete nemigraine zviri kunzi ndo zvakaita kuti awanikwe achitisiya nyaya inorwadza inosirisa kuti munhu achangobva kureceive good news here dzekuti councillor akabva ashaika and ari kunzi anga nemaambitions ekucontesta kuita deputy mayor asi zvazoramba nenyaya yekuti aiwa azotisiya. Nyaya inorwadza nyaya inosirisa ndo nyaya yatatakuigirai tichingoti kuna Priscilla Chibaya ngaazorore murugare nenyaya yatatakuigirai muzvara nhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.